iwe nema questions akawanda kuti kana pakutaura nyaya inonzi intersex chii nezvinenge chichitaura nezvazvo chinoziva kuti vakawanda tine mibvunzo vakawanda tine zvatinofungidzira kuti ndo zviri kuitika kucommunity iyi, but don't worry, there is members from that community to help us to answer those questions. Ronnie, just in brief, who is Ronnie? Ronnie is an intersex person, naturally born intersex. Ndingangoti ndine makore anopfuura 40 andiri pano. Saka sekuzvarwa kwandikaitwa ndakazvarwa ndiri intersex, ndine variation inonzi yeambiguous genitalia. Saka sekukudzwa kwandikaitwa munoza kana pachinge pangozvarwawo mwana ane that variation, especially kana wabarirwa musetting yemuchipatara, madoctors nemanesi vanenge varipo vachidaidzwa, vamwe vachidaidzwa vachinzi tabatsirwa nemwana akadai. Saka mwanai most cases ndo mubvunzo mukuru, the $1 million question inobvunzwa kunzi saka mwanai mukomana ere kana kuti musikana, kuburikidza nemamiriro anenge akaita mhengo. Saka ndabarwa zvakadaro, ndobva pasvika pakuwiriranwa kunzi ndikudzwe ndiri mukomana. Ndakudzwawo ndiri mukomana, ndasvika papuberty ndokuchizotanga kuchiendeswa zvakare kunana chiremba, nokuti ndiri mudiki ndine mamwe masurgeries andikaitwa, but then haana kupedzwa. Saka ndasvika papuberty maybe about 16 to 17 ndobva ndatanga kuitwa mamwe masurgeries zvakare, matests, ndobva vakuda kuita mamwe masurgeries kuda kuti vachiona kuti zvandingochipedzisa here zvavakasiyira panzira. And then ndobva ndapiwa mahormones, nokuti pakaitwa decision nemadoctors kuti musikana, even though ndandakudzwa ndiri mukomana. Saka zvadaro ndobva ndachiitwa mamwe masurgeries asina kupedzwa futi, ndobva ndachitanga kurarama semusikana. Asi sekurarama semusikana kudaro ndainzwa kuti handisirini, hazvisiri izvo. Saka ndichinge ndapiwa futi nemahormones, pane hormone rechikadzi rinonzi estrogen, ndo andikatanga kuchipiwa, of which ndakazomira zvangu. Asi kusvika pano pandiri paage inoyi, ndingangoti that is actually shaped the person that I am. I'm now living as an intersex person who is gender non-conforming, zvichireva kuti handisi kuconforma kuti ndiri murume kana kuti mukadzi kana ndiri mukomana kana kuti musikana, nokuti my experiences acho ese ndinawo, and inini pachangu handizvifile kuti ndinogona kuzvipatsanura from one thing to another. I just want to take you back when you're 16 years old. Wakudzwa uri mukomana, maenda kwana doctor, zvasvika zvonzi tata matest, munhu ngaachirarama semusikana. Unyatsodzosera kuti wakatanga kunzwa sei iwewe? You know, these are people discussing. You are listening. Kana kuti vauya kwauri vakukudza kuti this is what is supposed to be done. What went through your mind? You know, unfortunately, zvinoitika manje mumasettings akadai, munoziva kana kuti even nemutemo chekuti zvandimamwe madecisions anoitwa on behalf of a child anenge asina consultation yako, hauconsultwe. Vanenge vachitora mubereki woenda naye nakuside, votaura, vodiscassa, voagreeya zvinhu. Kana vakuzongouya vanenge vakutongoita zvinhu zvako. Saka there was no consideration of my own opinion, kana kuti nini ndinonzwa sei kana ndofila sei. Zvinhu zvaingoitwa without my consent. So when you went back to the community, I'm just trying to imagine, waionekwa wakapfeka hembe dzechikomana, wozoonekwa 2 days later watengerwa skate neblouse. How you accepted in that community? Yeah, it was very difficult. Asi chakaitika manje panguva yacho iyoyo ndechekuti nzvimbo yandikakurira ndakakurira chinoyi, ndakabarirwa ikoko, ndakakurira ikoko, but simply because of zvinhu zvacho zvese, because kazhinji kacho panozvarwa mwana ari intersex, there's a lot of secrecy.
pane isolation again, vanokuisolata, unogona kusabvumidzwa kunyatsotamba freely, kana kuti wakatamba 5 minutes kana 10 minutes idzo zvichiuya mumba, kana kuti votoverekaita so zvese zvinhu zvese pane a lot of safeguarding and secrecy inenge iripo, even mukati memhuri chemo vamwe vanenge vasingatozvizivi kuti ndo zvazviri. Saka pandikakurira muchinoi patime iyoyo pazvikange zvaakudecidwa kunzi inini ndichiita musikana, ndakabva ndachinjwa ndichinotanga kurarama kune imwe eNew Town. Saka I had to constantly run away from my truth.